United States President Joe Biden has announced that is dropping out of the 5 November presidential election. Ashperi mushe kuAmerica vakomana kune kuvara vamwe vachisuwa panhau yatiri kuona kuti aiwa Joe Biden ava kustepa down. Saka pina mashoko abuda nyoka muzana nhasi ndobva subscribe like out on the bell icon. Tipina mashoko amuchinzi. This would be great news to the Republican Party rival Donald Trump, who is surging. Some senior Democrats have been demanding Biden at 81 should withdraw, as he was showing disturbing signs of dotage and cognitive dissonance, making him once more vulnerable to Trump's campaign. Biden's deputy Kamala Harris is likely to become the Democrats' candidate. Pane mashoko ari kubuda panapa tiona kuti aiwa zvapamukana vakomana vana Donald Trump samozoti last week Donald Trump akakutiwa nebullet, but izvezvi vachiona kuti aiwa zvamunguzva kuti kana munhu achinge akutiwa nebullet kana kuitika any scandal akapona anogaina that political strength, anogaina that motive. Takuona kuti vanhu vanosapota kunyange naye Donald Trump vakutaura kuti patova negap up kuti tinogona kutoma wina ma-elections emusi wa5 November awa. Asi zvisinei vanhu vangokomplaina vachiti aiwa mukomana akura ngavachistepa down, plus akabva atesta covid, akatesta positive nobva aenda pasi of isolation. Saka chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Semi ezimbabwe ndikandira modzwa kuti yakaiswa ma-sanctions nethe US country. Tudzai mafungiro enyu penai mucomment section medu. Aiwa musaona kusubscribe or like, chinoitira kuti turn on the bell icon.